Maswera sei makadini kwese kwamukadai muri. Takawirana kuti hatisi kuzomboregedza kuposta nekuda kwekuti tinenge tiri busy. Anyway, let's get into our first story. Our first story goes like this. Makadini mukoma, ndauya nenyaya yandinoda kuita confession yezvakaitika muupenyu hwangu. Sorry henyu mukoma, ndikuzama kutaipa neshona asi inondinetsa mbijana. Please hide my ID. Ndiri mukadzi ane 39 makore ekuberekwa. Nyaya yangu, ndakaita mwana mukomana ndiri underage. Zvadaro, mwana akakura zvakanaka. Ini ndakazoroorwa nemurume iyeye akandimitisa pakutanga. Saka mwana akazoonekwa naambuya vake achigeza. Vanova amai vemurume wangu vakaona kuti foreskin yenhengo yake yaisiri kuvhurika. Vakamucheka nereza. Zvadaro, mbuya handisi kuvashora. Zvakaitika nguva iyoyo vaive kubetsera mwana, but zviri kundinetsa ndezvekuti mwana uyu akura iko zvino asi hasati aroora. Nyaya iri kundinetsa ndeyekuti mwana uyu achazokwanisa kumitisa musikana here. Ndiyo nyaya iri kundinetsa. Pavateereri pane ane mwana akambosangana neproblem yakadai here. Zvimwe ndingazorora kufunga zvakadaro. Ndakazoita mwana anova second born. Ndakatanga kunetseka ndiine pamuviri ndichibuda mututu. Kune munhu aindinetsa kuhope dzangu achiti taura zvakaitika. Ndaishayiwa kuti zvaainge achida kuti nditaure zvainge zvimbori zvechii. Then ndakazosununguka mwana zvakanaka. Mwana ava kuma 1 year 7 months. Akangotsva neporiji rainge riri pamoto akanopedza 2 months ari kuhospital. Mwana akazopora moto uya, but problem mwana haachakwanisi kutaura. Mwana takafamba naye kumaporofita kupi nekupi zvakaramba. Mwana hataure chero nazvino. Vakawanda vanoti sekuru vanova for in-law vakaromba, saka vari kushandisa mwana. Takazodzoka kuhospital, madokta akati mwana ari autism, saka nazvino tiri kutevera zvinotaurwa nemadoctors. Plus takazomuwanira school yevana vane autism zvakare ndokwaari kuenda. Ndakazoita umwe mwana anova third born, uyu achiri mudiki haasati asvika 3 months. Ndiri kunamata kuti zvakaitika kumashure uku zvisauye kune uyu. Ndatambura zvekuti mukufamba umu ndazobata kuti munhu wandaiti ndibaba vangu vakashayika haasiriye baba vangu. Vabereki vakashaya vose ndiri grade 3. Asi chiri kundinetsa ndechekuti pamwe kutambura kudai nezviri kuitika ndiri kushandisa sei nemisiri yangu. Handichazivi apa handisati ndawana mari kuti ndiende kuna baba avo vandinofungidzira kuti ndivo baba vangu ndinge ndichizoita DNA test and the story ichibva yapera. Yeah, there is a lot that is in this story. Please tibatsirewo mucomment section vanzodzi vedu vaone kubatsirika ava. I hope kuti muri kubatsirika. Welcome back guys. Stories achauya neuwandu hwawo. Tinokumbira kuti muchitange kutisendera our inbox. Let's move on to our next story. Ndakasangana nemukomana uyu kwaMutangadura 2025 musi wa 1 January. Tasangana takachinjana manhamba njiwa iroro. Chibva tatanga kutaura tese January yese tingori mafriends. Chibva tazotanga kudanana musi wa 16 February 2025. Tichidanana kudaro aitouya kuzondiona kwaGeorge musi wa Saturday yega yega paanenge ari off. Achiuya aitodzinga bhazi rinenge ritobva kumarondera. Kana ndichimukwidza paGeorge ndatomukwidza mota dzinoenda kumarondera achienda kumba kwawo. Nditoti patinodanana ndikamuti ndikuda chakati aitondiitira. Pakaita birthday rangu akatonditumira mari yekuti ndikwanise kutenga zvinhu zvandiri kuda pabirthday rangu. Then gore rinori 2026 muna February. Ndibva ndati achibvaisa musikana pastatus. Aisa musikana bva ndamubvunza kuti ko musikana uyu ndeupi handimuzive. Zvikanzozvo ndorambidzwa here kuisa vanhu pastatus pangu. Ndibva ndati alright bo, chiita zvevanhu wako pastatus pako. Chibva ndarambana. Muna March achibva azondifonera. Tadzokererana muna March. Tanga kudanana. Saturday takadzokererana iri Monday. Saturday semunhu angajaira kuti Saturday yega yega tinoonana nouya kwaGeorge kunozondiona. Ndibva ndamufonera uya undionewo. Achibva ati handichakwanise kuzokuona face to face. Ndibva ndamubvunza kuti sikosei zvikanzi pane zviri kuitika.
vandati zvinenge zvikanzwira chingozi kuti pane zviri kuitika chete. Ndibva ndasiyana nazvo ndikafunga kuti pamwe munhu haasi kuda kuita sei asida kunozondiona. Yaimwe Saturday ndibva ndamudza kuti ko nhasi zvikanzi handichakwanise kunozokuona nekuti pane zviri kuitika. Imaya zviri kuitika dzinenge haana kutaura futi. Ndibva ndati alright iripo. Vandaenda kwatete wangu chibva ndawaudza tete wonai zvikutaura munhu ari kuti haachakwanisi kunozomboona face to face. Zvikanzi natete achedza kureva kuti chini chimbofamba unzwe kuti zviri kuitika zvacho ndezvipi. Ndibva ndaenda kumaprofita kwandikaenda ndibva ndanobvunza zvikanzi hapana chatiri kumboona pamwe munhu ari kungoita sei ari kungokuchikidzira hako. Ndichidzoka kumaprofita akabva ndifonera kuma12 yeusiku. Afona kuma12 kudaro ndibva ndamuti kwokutanga rimwe uchitanga kufona kuma12 auzvizivi here kuti ndiri pamba pe1 ndiri pabasa. Achibva ati rako ndonguva yandakwanisa kuita sekutaura newe ino yandikwanisa kuti ndinge ndichitaura newe. Ndati koneiwa kuti hanzi wakukwanisa kutaura neni kuma12 dzega dzega isu tombotaura chero nguva. Zvikanzi pane zviri kuitika. Ndibva ndati uchandichikidzira kuti pane zviri kuitika zvinengei, wakaroora here? Zvikanzi aiwa handina. Wakafa here? Aiwa handina. Ndibva ndati saka chii? Zvikanzi pane zviri kuitika. Ndati ko Saturday chiuya uzondiona. Zvikanzi handikwanisi, ndiri kutaura wani kuti handichakwanise kuzokuona face to face, asi tinongokwanisa kutaura pese pafoni chete tichingodanana kudaro. Ndibva ndati tichidanana pafoni chete ndichakwanisa kukuona here? Zvikanzi ndibva ndati ko waiti uchandiroora, ko unondiroora sei usachakwanise kundiona? Zvikanzi ipapo ndichapagadzirisa. Ndati uchapagadzirisa sei? Zvikanzi chingoziva kuti ndichapagadzirisa chete, uye chingogara uchiziva kuti pane zviri kuitika. Nguva dzandichakwanisa kunge ndichitaura newe 12 o'clock chete. Ndichibva ndati alright. Mangwana acho ndichibva ndadzipa foni ndichiti sezvo pamba panga pauya vaenzi, saka ndingakwanisa kunge ndichidaira foni kuma12 dzeusiku. Ndibva ndadzima foni yangu dzakutoti 5 minutes to 12 ndibva ndanzwa foni yangu ichizobatidza ega. Ndibva ndatovhunduka kuti foni yangu kuzobatidza ega kutanga rini. Ndichitongoti 12 o'clock ndibva ndanzwa foni yangu rimwe. Vandadaira vandati ko watanga futi nhasi pane vaenzi tozotaura mangwana. Zvikanzi ndaida kungonzwa kuti uri sei. Vandati handiri right. Zvikanzi unomboziva here kuti ndiri kutadza kuzorora nekukufunga? Ukati kutadza kuzorora? Zvikanzi ndandati rara hako ndiri mupenyu. Zvikanzi uri kuti kuzorora kwekurare? Ndibva ndati zvikanzi kukanzwa kunzi ndafa nhasi unoita sei? Ndibva ndati unenge wambofa nei? Zvikanzi munhu anongofawo nguva inongokwana. Ndinorwadziwa ndongochemawo. Zvikanzi alright iripo. Achibva kata. Saka anga kungoramba achingofona kuma12 kekweyi. Ini ndibva ndafamba futi ndibva ndanobvunzira. Zvikanzi hapana chatikuona. Iye achibva ndifonera kuma12 akati munhu wangu kufamba hako ungafamba but hapana chauriwana kana kubata pamusoro pangu. Ndibva ndamubvunza kuti konei? Zvikanzi hapana but ndingokwidza hangu kuti nyange ukafamba nyange ukapinda pasi pemvura uchitsvaga zvinhu nepamusoro pangu haumbofi wakazvibata. Saka ndati saka ini nangu handichakwanise kuita sekuramba ndichidanana newe nekuti handichazive kuti uri mupenyu here kana kuti uri munhu akafa. Zvikanzi munhu akafa anombokufonera here? Saka ndati handichazivewo. Zvikanzi munhu akafa hafoni, munhu akafa haoneke masitati. Ndibva ndati ko iwewe sei undofona kuma12 dzeusiku? Zvikanzi ndonguva dzandikwanisa kubata foni. Ndati ko masitati ese ndiri busy. Ndati alright. Ko sei nhamba dzako dzisisiri paWhatsApp? Zvikanzi ndakachinja foni ndanika mbudzi. Ndati wanika mbudzi? Zvikanzi ndamubvunza kuti sei ndikaedza kukufonera inini hadziiti? Zvikanzi inenge yakadzima nendiri busy. Ndati ungave busy kusvika pamudzima foni here? Ko ndikada kukuudza emergency. Zvikanzi unondiudza pandofona inini. Saka apa pamanje ndatizo kuti
nyaya yakundinetsa ndiri ndichitaurawo paredhiyo ndiwane kubatsirika kuti munhu mupenyu here kana kuti akafa, nekuti handichanzwisise kuti munhu angandiudze kuti achakwanise kundiona face to face nekuti hanzi ndikasaga nezvake handikwanise kuzviwana. Ndakamubvunza last month muna May ndichimuudza kuti handichakwanise kudanana newe, ndopaakabva nditi unenge wakusarudza zvinhu zviviri, kuramba uchidanana neni zve5 years kusvika ndapedza shungu, kana kuti uchanwa mvura yemuviri wako zve3 days wobva waregedza kundinzwa nezvangu kana kundiona mulife mako mese, hauzombofa wakanzwa nezvangu kana kumbondiona. Ndibva ndati ezongu uri mupenyu ndinotonzwa nezvako chete, kana kutozongokuona togona kana kungodhumana kana kumbari kana mutown, zvikanzi chingoziva kuti ndati ukamwa weti yako zve3 days hauchandione futi zveupenyu hwako hwese. Ndo handisati ndasarudza ndopandiri kutya kuti ndingaite sei. Papa ane 2 days asina kufona, aiti hanzi ndopane ndiri off kubasa. Anambobvira ambonditaurira kuti anoshanda kubasa kupi, asi aindiudza kuti anoshandira mumarondera mutown. Aiti kumusha ndinobva kumarondera kuri kumusha kunonzi kuigava, ndokwaita nzi ndinobva ikoko, but izvi zvanzi ndogara mutown kuitira kubasa. Atikatochinja namafoni nhamba abva toti ini ndakwenda, akazoenda kumba kwawo musi wa 1 pakapera mafaro because takaenda mafaro musi wa 31 December achizopera musi wa 1 ndopatikachinjana manhamba makuseni takudzokera kumba. Okay. Zvibva tazotanga kutaura musi wa 2 achindibvunzawo unogara kupi, ndichimutsanangurira, ndichimubvunza uyo unogara kupi, chimutsanangurira unonzani, sene mundiani, akatondiudza unobva kupi, ndopakandiudza ndobva kuigava kumarondera ndokumusha, asi izvo zvinogara mutown mumarondera kuitira kubasa. Okay. Nekuti kana pane ane muzivawo kana kuti hama yakewo andibatewo ndiwakwanise kuziva kuti munhu mupenyu here kana niwane kuziva kuti sei anditi ndikwanise kumwa mvura yemumwiri mangu kana kuti 5 years dzekuti apedze shungu, ende nekutadza kuzorora kwaari kundiudza kuti handisi kuzorora ndekupi. Aindinoti pamusoro mari yekuti nyange ndikamuzoda kupinda mutauni aindipa kunditengera hembe. Makadini mukoma, zita muchanditi chiyedza mukoma. Regai vakuru vakati, kura uone mwanangu mukoma, upenyu hwandakararama kubva ndichikura hwakaoma. Iko zvino ndiri parumana nzombe. Regai nditangire pakukura kwandakaita kusvika pari zvino. Ndakakurawo ndichigara nababa naamai kumusha. Sekuziva kwenyu upenyu hwekumusha hwakaoma, asi taisarara nenzara. Papa pedu taiita zvekurima fodya, ndo yaitichengeta. Nguva yekurima magadheni tairimawo muriwo tichitengesa. Baba vedu vaitokwanisa kutibhadharira kuti tiende kuchikoro, handishore hangu. Tichikura ndaienda kuchikoro sezvo ndaive ini first born, ndaiita mabasa ese pamba ndisati ndaenda kuchikoro. Zvairwadza nekuti kwataichera mvura kwaive kure zvakanyanyisa nekumba kwataigara. Saka ndaitomukira kuseniseni kuma3-4 ikoko ndodzoka futi ndoita zvimwe basa ndisati ndaenda kuchikoro. Izvi zvaindirwadza nekuti ndaisazodzidza mushe nekuti ndinge ndaneta fast forward mukoma. Ndakati ndapedza chikoro kuti nditsvage basa, baba vangu vairamba, vaida ndingorambe ndiri pamba ndichiwashandira ndisina chandinowanawo semunhu wemusikana. Munoziva kuti ndinodawo zvinhu zvakawanda wanda veduwe, asi ndaisazviwana. Ndakasvika pakutiza pamba ndaona zvaoma, ndikaenda kumba kweimwe friend yangu yandakakura ndichitamba naye. Akanga auya kumusha, ndikamukumbira kudzokera naye kuHarare sezvo akanga ati akugara ega. Apa mukoma mwana iyeye anga aita kunaka kuchinja ganda iri. Ndikati uyu ndotoenda naye chete. Takabva tamukira kusenseni kuenda kwaaite kuHarare, kwandaingonzwa ko ini ndaisa kuziva kare. Kwete nekuti hatina hama dziriko, hama tinadzo mukoma, asi baba vaisada kuti ndinge ndichizoendako.
ameno zvimwe kuda vaityira kuti kana ndichinge ndazoona zvinhu ndichabva ndazochinja. Ndakasvika pamba pake ndione haikuona mhani. Ungati chirungu ichocho. Musikana aive atove nemushandi pamba. Kupinda mumba kudai ndakapererwa mukoma ndichiona mumba muchiita kupenya nekunaka. Ndaiita kushaya pekutsika nekuda kwemanga andainge ndiinayo panguva yacho. Akazonditi chienda, you can take a seat. Ndopandakazonogara ndikaona tichiigira kuti madrinks ndopakatangira hora yese ipapo. Ndakati ndichitanga kunwa drink iya mukoma ndaifunga kuti ndiri kuda raspberry ratajaira izvo kwete mukoma. Smell yacho yaiita kunge ropa. Kuti ndirambe zvaisaita sezvo ndaida kufadza ashamwari. Ndakati ndichinwa masepi maviri ndakatanga kuona zvinhu zvaisanzwisisika mumba imomo. Pasina nguva handizive zvakazoitika. Ndakatanga kuita sekunge ndiri kurota shamwari yangu ichinditambidza zigedhi reblack. Apa ndaive ndakaita kukomberedzwa nevasikana vaisvika kuma10. Kumberi kuine mukadzi aipenya. Mukoma kuhope ikoko ndaiita kuratidzwa kutevererwa nezvaive mukadzi iyeye. Ndaitambidzwa gedhi riya. Ndakaona muine nyoka hombesa. Muka ndakabva ndarohwa nehana kwakupepuka. Asi ndakapepuka ndiri mune imwe rumu. Maive makanaka. Shamwari yangu yaive yakatomira kumakumbo kwangu akanditi, wamuka wavhunduka tonazi ka. Ini saka zvandanga ndichirota pamwe kuvhunduka tonazi kwacho. Ameno. Ndakazoti ava mangwana shamwari yangu yakagara neni pasi ikanditi, shamwari wakati iwe unoda basa hande, saka basa don't worry ratotanga pano. Hope dzawakarota dziya dzaiva dzechokwadi. So pese panga ndichiti zigate apa angaida kuedza kutaura kuti zigate rawakarota ndo riri pasi pemubhedha apa nenyoka yacho ndizvo zvichakupa mari. Ndakavhunduka. Mukoma akati hapana chekutya apa, itojaira hako ndani kuti udzokere kunhamo kumusha usina chauinacho. Mukoma ndakazongobvumira kutya. Ndaiti usiku ndakarara nyoka iya yaiuya ichirara neni zvayo yorutsa mari. Mukoma ndaiita mari inotyisa. Nanhasi ndine mari yakawandisa mukoma. That is how I got rich zvisingazivikanwe nevabereki kumusha. Ndakazotenga imba yangu nemota. Time yese vabereki vangu vakabva varamwa vakati hausi mwana wedu, mari iyo yabvepi? Zvino chaakundinetsa mukoma, nyoka yakuda ropa. Apa ndakaipa wekuuraya ikatadza nekuti family payakaziva kuti ndaromba vakatanga kuita zvekunamata chaizvo. Saka nyoka iri kutadza kuvaruma. Zvino yakunditi ndiite zvekutobata banga kuuraya munhu oro ichauraya inini. I'm not ready to die mukoma. I don't know kuti ndichaita sei ndatopererwa. Handisati ndakuda kutambura oro kufa, asi ndiri kuda kubatsirwa. Mari yangu ndichiri kuida still. Uchiri kuda mari, kuda kubatsirwa kuti ubvise nyoka, uchiri kuda life yako. Vanzvadzi vedu vachiri kuda zvese, seems as if vachiri vakabatirira panyoka yavo iri kuwapa upfumi. Saka vanowana sei rubatsiro kana munhu achiri akabatirira pane zvinhu zvaanenge achiti zviri kumushungurudza? Nyaya dzenyoka idzi tiuzive kuti zvinofamba sei. Dzinyoka dzinorutsa mari dziri kuwanika kupiko? Waive vasingazongotiwo kana nyoka dzacho dzichinge dzarutsa mari vachingofamba vachingopa kandira vanhu mari mumastreets umu, vanhu vaone kubatsirika zvavo. At least one munhu akashungurudzwa then the rest vakazongowana mari for free. Hazvisi zvingatibatsire here izvozvo?